chabatwa nemhosva tikanyepa chabatwa nemhosva Mwari amubatsiri wangu Mwari awe batsiri wako motanga nezita pamusoro mambo nemakurukota ose ini ndonzi Alec Magadu ndakauya kuno kuzomangara nyaya yangu mangara ambai kuchakuya akatora mukadzi wangu Teresa Zimungu ari kuti mashuro chekutanga mambo ndakabata mameseji mufoni yemudzimai wangu ndakatotenga ambai ndakahamba ndikazvibudisa kuti ambai muchakuya saka ambai uyu muzukuru wangu baba wake mukwasha wangu akarora tete wangu hanzvadzi yababa wangu saka tabata mameseji aya ndakatofona ndikafonera tezvara wangu baba ndozviri kuno tikaenda kumba kwa mukwasha wangu tikatosvika tikabvunza karamba kuti aiwa ndasingatauri namai ndaitaura namai Mudhini anova shamwari yamai Joyce saka ndakabva ndatodzikama ndikati igai ndimbosiyane nazvo ndikatya kuti ndinogona kuputsa dzimba dze1 because pakatopinda shamwari yake waitamba wese saka takabva ndatosiyana nazvo akatiti awafungeiko ndikati ano nyaya idzi dzinogona kundidisturba ndobva ndadzisiya saka zvakaramba zvichiitika pini ndaisingachadoizivi foni yacho aitoramba kuti ndinge ndinayo saka vakaramba vachingoita vanhu vachingotaura vachitoonekwa ndichitobvunza chitoramba ndichitowana vari kundinyepera saka maneighbors ndoenda kubasa ndaiti ndikabuda basa iye aigona kutoenda kumba kwacho vanhu vachimuona uchimubvunza chiramba mukomana aitonzi vaionekwa kumba kwangu uchimubvunza chiramba saka sezvineiwo Teresa vanova mudzimai vangu akarwara zviri serious ndikafonera zvakati baba umwe wangu ari kurwara ndaimubvunza aiti malaria asi aingoti mudumbu ndomundirwadza saka ndaingofonera tezvara wangu ari kuharare zvese zvindaita ndaingowabata ndichitaurana navo ndakunoendesa kuwaona tikamboenda kuclinic tikarifira hospital ndikanetseka karwara zviri serious zvekuti akakosa atofa chaizvo saka chaimunetsa mudumbu ndakadischarga zvimwe zvakadischarga zvekuti zvakazobuda pachena kuti imimba yakatobvisa shamwari yacho nevamai Mudhini akataura kuti imimba yakatobvisa ndikaenda kusikani musauti August ripoti wesikani ndinayo itakaita iwo saka ndakazopedza kumurapisa ndikataura tezvara ndikati no ndakutokumbira kuti achimamboya achimboya kuHarare saka akabva mukumba ndikamupidza nebhazi tikafonerana asvikawo zvakanaka saka nemhaka yebasa kaenda muna August nemhaka yebasa ndakati ndichazoendawo zvikoro zvavhara saka tipa kuti aenda ikoko kundopaitanga kusenda meseji ndichitsvaga futi umbowo ndaichitsvaga ndobva ndatozvibata shuwa kuti vanhu vangu vachidii zvaitika zvechokwadi umbowo ndaibata pamafoni ndaitorekodha ndikati tomera tezvara wangu ona zviri apa izvi ndichitumira ndichitaurana navo vachitoshamisika kuti chii saka takazoenda musi wa14 December ndikaenda nehama dzangu nababa wangu nanasa mukuru wangu taiva vanhu 9 tikasvika kuti tiraurana tezvara sekupromisana kuti taita saka wakasvika wakati vharira mumba kwengu yakareba wakatishungurudza baba vangu vaitorwara vachitomwa mapirizi but wakatishungurudza tikavharirwa wakatenga vari ndikuda mari nyaya dzenyu asina kumbodzinzwa wakatanga kuti tibvisai $30 yedare because matiunganidza tikatobvisa mari tikavapa saka tabvako Teresa akabva atobvisa GoPro ipapo sa14 iwo but vanga nyaya dzedzidzi saka munina wacho ndakati baba imi baba mukuru wakanyarara saka imi muri kungotaura asi mati nyaya dzedu hamusadzidzwa saka azviti vanobva totora GoPro raya ndakati boritora ndobva totora GoPro vadi yake ndobva ndakuritora pemuchazouya tatakauisana tuchaya musa 3 May pemuchaya musa 3 May
muchibvisa mari tobva tataura nyaya idzi. Saka zvadaro hatinozombosvika 3 May muna January tabva 14 December. January mukupera kwake ma2020 akabva atouya pambai ambai munext door wangu zoto muchitobva pamba peri pamagadi mutopita iye mukadzi Teresa akabva atouya kubva kuHarare kwanga ari kuHarare angatombotsvagiwa basi ikoko kuti achengete mbuya wacho. Kamboenda kwakaenda vatotizawo mbuya wacho aitozvitaura mudare kwaSabhuku akatiza mbuya wacho aitorwara akazotouya paambaya akatozvitaura kuti ndatotiza mbuya akachirwara akanditi uya ndo zvakaitika. Saka auya kuma20 nise munhu aenda basa kubveria society kwedu ndandotumira mari. Saka bveria society aibva agara uno ndokatanga kutoziva kuti auya ndasingatozvizivi padhuze panext door. Saka haana kugara kumba kwangu akatobva kuHarare vatoenda kumba kwaambai muzukuru wangu pamba pakune paambai takatongoganirana mwana utete wangu munext door. Baba wambai atore tete wangu anzadziya yes. Saka ndo zvakaitika. Saka kuma20 ikokoko January community yedu kubvera society vakabva kugara pasi vakati ambai uyo atinetsa akambotora mukadzi futi wemunext door. Saka itsika yake vanhu vakambokumbira kuti tangoenda kwaSabhuku baba wacho hamere vakavharavhara. Saka pakati isusu takutoenda. Saka ndakazobva kubasa community yacho enda kwaSabhuku kuti tashungudza ramba isusu titendere timuimbire because tsika iyi yaramba achiita kutora vakadzi wana. Saka Sabhuku azotanga notomirira magadu. Saka ndazoenda parana Sabhuku nyaya ukapinda mudare tapinda mudare baba wakafonerwa tozvara wangu zvese zvaingoita waifonerwa akabvunza kuti ndizvere vanzi ashuwa ndo zvati wapo ndashinga ini kuti ndiende kuambai ndine wana fone mukadzi wana vasikana 12 years vasikana 2 then nevakomana 2 ndo wana ndinawo. Saka zvadaro Sabhuku takabva vakafonera Ishe vikanzi ngauye kwaIshe kudare tikaenda kwaIshe kudare musi wa8 February ndokuti takaenda kudare kwaIshe. Tasvika kudare shuwa akabvuma nejudgment yakaitwa naIshe indauya nayo akabvuma kuti shuwa ndichabhadhara kwakatarwa naIshe mombe dzanga dzabhadhara mombe 3 nembudzi 3. Saka akati ndichabhadhara musi wa8 May. Akatovhunza naIshe handi zvese ndovandatobhadhara vandatopedzerana namagado. Saka ndikati no pakanaka isusu wakaita tazvigamuchira. Saka 8 May yakasvika ndikabata Sabhuku akati aiwa nyaya yakunaisheka. Saka obata Ishe akati hapana chawairi kwaSabhuku ati ndopandadobva hakuna chiro isho ati alright. Saka ndikatonoteta sei chagona kumudaidza kunoku. Saka Ishe wakamudaidza kakawanda aitoramba dzama ndatoona kuti Ishe wangu wanetsika musi wa7 June manje mwedzi uno Ishe akazototuma makurukota ake kuti chiendai. Takasangana naye ngomana akutoura kubuda futa akutotiza nekuti aiziva kuti kune nyaya dzimwe dzirikufambiwa nemakurukota. Saka aiziva kuti yake ichapindawo. Saka sezvineyo zvoti takashandisa rati dhibhadhibha akati ndipo munhu uri kuendera kumba kwake. Saka ndobva tatodzoka takasvika pamba ipapapo hapana chakabudaba. Dzama ndazoona ndati Ishe shuwa ndazoona kuti mukomana uyu shuwa ari kundidhirira akaenda asida kumbobudisa chinhu ende tete wangu wacho ari kutomutuka watomushungudza chitoti kwamagado handimbokubvisiri kana chinhu. Tete wangu wacho magwera acho watomudira vakarima haona kurima pakaya mukadzi watotora magwera tete wangu wacho achidi futi wachimushungudza futi tete wangu wacho futi. Saka tinozvironesa takagarisana pamanext doors tiri hama. Saka ndauyawo kuna Ishe Mandeya kuti ndauya kuna Mambo Mutasa kuti wandibatsirewo ndo nyaya yangu indauya nayo mambo. Saka mira mukadzi wazvisungado zataurwa ngechokwadi pane ndawugara naambai ndawugara naambai ndakugara namo saka zvimwe zvese hazvisina basa kana watokugara naambai it means zvimwe zvese hazvisina basa hanzvo takazopasa Teresa Zimungu ambai ngamuropi ambai yakadhuzikira
Uyu waitangana naye ari mukadzi munhu vaudhisaidha kuti utomborere umwe murume mukadzi wako apa ndisekuru wako ane sekuru wako wakumukadzaki auna mukadzi waingotaimirawo vasekuru nhumbu yakabviswa yanga iri yapo ikavati nhumbu yanga kubviswa yanga iri yapo ndizvo nhungutsangamira handizviziri pane nhumbu yakabviswa handizivi kuti pane nhumbu andika mukadzi wako akazobva kuharare achiuya kumbako amborwara ozobva kurwara kumhanyiswa kuharare kuizobva kuharare abva kuharare sidi kuti adzoke kumba kwasekuru vadzoka kumba kwakuzukuru akubva kuharare akauya kumbako ndosaka ndokubvunza kuti iwewe uyu wataura kuti mukadzi akarwara steriko akazonzi ikazooneka kuti nhumbu yakabviswa kuti haungapoti munhu arwara sterika woenda kuchipatara wobva kuchipatara woenda kumba kwavo wobva kumba kwavo wozodzoka iwe wobva wangonomutorera ari ikokoko ari murodhi bva wautomutenesa kuenda kumba kwako usikambozivi zvazviri kuitika pesa unongochitinyepera uritoziva kuti wakadaro kandopinda wakadaro ende wanga utogara mutochinjana kuti baba warumvawo wari kubasa ndiwo uri pajana baba paunodzokawo iwe umboendawo paofu baba wavo wachindobuda pindikiti iwo baba wachidzoka iwe umbobudawo umboti wakarisesi ndizvo asi manyadzo mazwa bambo haungamboti une makore mangani 38 kumukadzi une makore mangani unomboroora ndakamboroora hauna ndakamboroora wakamboroora ubva wazwa kunaka kwemukadzi wakamboroora uyo wangu wakamboroora une wangana wangani naye ndandisina mwana naye wasina mwana right ngati manyadzo awakaita andika mukadzi unoziva mutemo kuti uri kuti chii mazuva ukabatwa nemurume kana kuti ukaramba murume nechihure unodzosera murume rora ravira yakatanga iwe mukadzi uberekwa kwani vari kuharare saka pano amboyanani wakautaurire kuti nhasi une dare rako richihure wakautaurire nhasi kuti une dare ndakavataurira wakati chii vangotora itendai iwe wasipo vari kuriziva ndakavataurira wakati ndirei kuenda kudare rei rekuti ndakarorwa kwamadzuna handisati kubuda mukicheni kotizira mumwe kicheni same area iyo hama nehama next door apa unowana 4 ropa rako rinoita mupisi nei pozikataisa kuti 31 31 not 31 29 27 25 saka wakaita firstborn yako ma 21 22 akaita ne 19 years
19 years. Wakazotopedza chikoro wane nhumbu kana? Wakaperera form 1? Yakasvika form 4 ndakapedza ne 16 years. Saka 4, saka ukupulana kuzvara ungano kuza hakuna kutoripa 4 futi. Uri kuexpecta kuobara futi wangano? Vanenge vachida. Anenge achida? Akati kana 7 uri ready? Inini? Wawakaita nawo ana 4? Kurohwa. Kurohwa? Kana. Wairoverwe? Hainyaya dzaingonetsa tiri mumba. Kusanzwisisana. Mameseji kana? Ayo pamameseji yangu hapana mameseji tiri kugara tese hapana meseji yangu yakabata yaitaurwa namba. Tanga kudanana muna July. July? Saka wakazorwara makudanana kudai? Ini ndiko ndandikudaiwa. Ndandi kusvika kuti uchazoda kuhanda kuti murume uyu ndakazororwa naambai ndapa murume wegurupuro ndopandandikudai wandirerutsira we. Saka wakatanga kuhura usati wabuda umu. Saka zvikanesa kuti umbamu uchatsvaga zvomuvura akatanga kurowa mutsvaga because kana zvokuitika ka iwe unowana 4 handizvo waenda kulebha kangani ka4 handizvo uyu ambai unozwa ambai urikuona ijuvenile ijongbasi urikuona kambocho kachitanga kuhowedza because akana chirongwa saka kane simba rese kana unozosustaina here munhu iwe wakuwana 4 iye ada kutanga kuti 1 iwe wakuti 4 iye haasati atanga kuti nda kutanga iye zviri bhizi kutsvaka. Musanyengedzwe netunhu tunopfuura, musanyengedzwe netunhu tusina basa. Alright, wanaoko right now ndazwa mukuru zvitukofezi mwechi kufunga kwako wanaoko kana kutarisa uri kuoneka wanodzidzei kubva pauri kuti mai vakarorwa pabedenza kuti mai wakarorwa patoerita wana utosvara mukuwa kuti mamuka sei mama kuno umwe murume une chiwindi chakashata, une chiwindi chakashata. Ende kana riri ropa rako rinopisa ka rinoda kutonhodza, taura vabereki wako vakutonhedze ropa. Kadire kako kebondeka kachakura. I am telling you. Ambai mwana muchido yakarwara mukadzi unofana kuenda kapo. Unofana jamba fenzi kachiona mwana wako. Mwana atazorwa, mwana arwara ere paseri apo azo. Saka zvamufana ndi muri pabarika rewarume. Seta penyi zviri. Mwana uri kosora karara bedroom. Make maakawaka. Mbedha wakatenga uyu. Mwana ndi mwakarara uri kurwara. Iye uri panexito. Akapinda ikoko. Achinoona mwana akagumwa ndi bamba. Unomushora ere bamba? Akabona kuti zvimwe zvacho zvatoita kaumupenyu ka
tine madiseases ari very queer, ari dangerous, anouraya. Because already zvaunitaura it means kuti wakatanga kuita unprotected sex naambai uchiri mumba nemurume. Ndizvo mamuridza. Ende iwe bambuka chimwe chada kuti utoitika chitoenda mumadna nevanafuyo unoone wana wese ndowako here, wana wese ndowako vari 4 because unokwanisa kunga ungachichengetera vana vaimba 2 kana kuti asitori ambai umwo ngazvikurwadze asi waziva chokwadi. Mai wacho ndio chazoziva kuti uindepi panoti uchengeteswe chii wana wasiri wako. Because munhu ane unhu wakadai haambotadzi kuchengetesa, anokuchengetesa zvakanaka chaizvo. Kusiya murume next door kwakupinda next door pamwe pacho zviri nani kugona kupinda kumba wakazviite official kuti uri maimponesa wada zviri nani kugona kupinda mubhawa vanhu vese obva waziva kuti mai wakupinda pai wamubhawa. Hakusina baba panext door chabatwa nemhosva dakaoneka inaye afunga kutora warudii anotora. Noti kuita chihure chiri formalized, chihure chinotobhadharirwa mari kukuroora. Apa mai ndotoimbirwa nepofu wanetsa ambai neakadziwa ndosaka ngasingarori kusvika 38 usingarori uri kuchemera wakadziwa warume wari mabasa iye basa rake ndere kuporisha wakadziwa norume wari mabasa. Bambu dzidzisa kamudzira kako bamba, kamudzira kako ngakaite respecta ngakaite respect newakadziwe munhu wakadzi wasina varume wakawanda warutotsvagawo varume ane murume wake siya nemurume wake ane murume wakaita sei siya enda kune wako wamwe wakawanda wasina wakadzi wakawanda bambo. Anyway, imimi ndosati achida vabereki wenyu asi it's your responsibility. Marohwa nomwe murume handiti makabhadharirwa rohwa nomwe murume handiti modzosera panonzani Aleki modzosera Aleki rohwa rake because marohwa nomwe chii ndimi mabuda mumba, ndimi mabuda mumba, hamuna kudzingwa, hamuna kuita sei, mabuda mega muchii mumba. Dzorerai Aleki pfuma yani yake ndochekutanga. Chechipiri ambai kudanana nemukadzi wemunhu uchiziva kuti mukadzi wemunhu ndo mombe yekutanga, imombe number 1 yekuti uri kuita zvauri kuziva maune ndo chekutanga, ndio mombe number 1. Mombe number 2 ndekurara nemukadzi wemunhu without protection, knowing kuti mukadzi wemunhu, imombe number 2. Yekuchitotora mukadzi wemunhu akaroorwa akabvisirwa pfuma kokutora kuita wako. Mombe 4 then ko uchiti kutora mukadzi wasekuru makuna kuna uri muzukuru benzi imwe mombe. Saka mombe dzaurifanira kubhadhara iwe i7. Nemachongo acho 7.
Unosenzepi? Unosenza here. Unosenzepi? Unoiti unogara nani? Unokuita nezvipi? Pamba paugara unogara nani? Wagara nemukadzi. Usati wagara nemukadzi wanga ugara nani? Ndagara ndege. Uchimboitei for a living? Urumborarama nei? Panei baba. Ndorava nobana. Oh, mabanana ane mari saka mari una. Mari unobhadhara, unobhadhara. Saka chachiwa nemukadzi wemabanana. Urupedza wakadzi wanhu mari nenyaya yemari yemabanana. Saka ndoda mumbenzi udzidza. Nhasi ndianditi. June. 28 July 3 zofanira kunga dzabhadharwa. Dzobhadharwa pano. Kana usina mombe ubhadhara 350 pamwe. Then by end of August 2, end of September 2. Imimi maimi by end of August munofanira kunga madzosera roora raari. Tite Alec enda utarise pepa rako wakaroora. Zvese zvawakaroora unofanira kudzosera. And for wasting your time, mobva maiweka ne 10% per annum interest. Mari wakabhadhara iwe. Hauwesti time yako kuti munhu ane vana 4 nevari kukuchengeta, haumeni yeza ari kukuchengeta. Wana 4 ine unomufunga here kuti wana 4 vari kumufungei, wachaita sei wana vari 4? Wanotsva muripi? Ndinavo ndionavo. Inini ndini nishamani. Usaite mistake yekupa wana yavo kuna mai yavo. Because mai yavo unhu hwavo ukaenda muwana. Unofanira kuchema baba. Because munhu haana nyadzi, haana kope. Manyika toti haana chikope. Plus brain hapana, hauna zero. Sekungorija kuti zvandinoita izvi zvinonditisa papi ndibva apa ndisvika apa zvinonditisa papi, haumbofungi, haunei nazvo. Soro mundatatwa. Even nyange kana injini yake yadhakwayo. Ati injini kana yadhakwa, mota ikasimoka reke noshirirwa marigisi. Ati ikamikisa oil nemvura reke noshirirwa headgasket. Kanoona kuti injini yadhakwa. Itaka zvokuti injini idini. Inopolishwa. Wana 4. Umungu just like that, datoenda datopa next door. Just like that. Wakanakirwa wakandiye uyu usina mukadzi. Haangatadzi kunakira because anodini. Anogara ega hana mukadzi. Anoona nemukadzi pamukawa ari pa 2 months, panga 4 months. Iwo vaenda kutuma naye ne 4 months yake ari muhanga. Wobva wati ndiye chaicha. Uchaona wati family naye oni. Uchamudemba uyu. Kuti waita hake kwadi wanga ari nani. Uyu mavhazhu uyu watokuridza kupera. Unokujamba kuti waya kudzuka. Ine mavhazhu akangonoti zvako ndiye wapera. Hatopazwa mbiri yake ndei. Ukazwa rukisheni rwakuti tida kumuimbira. Mbiri yake ndei. Saka iwe wafunga kuti unomugona iwe. Kuvhura funga kwako kuona mukomana asina kana mwana asina kana asina amborora. Woenda kuti mbuya unowana 4 ndiwe ndaha mukadzi wangu. Uri kuona zvakajeka izvezvi. Pana ruhwandira umwe. I just hope hausiwo ruhwandiwa. I just hope hausiwo rudini. Ruhwandi. Mabanana nesizini. Haibvi everyday kamabanana. Pangwacho anenge ari green, pangwacho zipa. Ende marori anodzika mahwindo haadziki everyday. Ane mwedzi dzanodzika kuti marori anodzika mwedzi wakati apera mwedzi apera obva yamboti mwi. Zvifunge izvozvi
kuzotobva kuharare kati kokuita state kuambai awatinyadzisa zvazviri bheri yakatomusvika ukana murume kuoneka kuti abambuka ndafunga zvimwe sarai zvakanaka ndada ikonobva kuti murume uziva kuti mukadzi wakutouya kutouya kuberia kobhadhara mari yake naambai kuye kuberia ikona yake naalekiba yake naambai ndiye akutogarira kudenge paberia kuti mai yani unozi mai yani wakuzi mai yani wakuzi mai yani madzunge madzuna ndio sene ya ato muchakuya kama mchakuwa muchakuya ati chakuya zvezvo mari azotiregerera varume mukaona maita vana ambai vatatu muarea anyika yapo namwaruda asi ambaika zvisho inini wandiamba kana ndakuona zvakashata usabhadhare mombe dzamuchete murume wekuita ake kuti mupfupi hazvioneki kutsama wana upfupi wanyengoneka kutsama kwako asi murume uyu akadumbirwa pari asi chekukuita haadini ake hana chingatomunyaradza kuti akazova kuti rora rangu rakadzoka uyu mukadzi waenda zvachose ndo zvingatomunyaradza mombe idzi zonga dzive pana without fail mukadzi namuti august end of august rora anofana akadzoka uyu shamwari uyu 20 July dzekutotanga 3 July 2 ndizvo zvati July 3 August 2 September 2 kana muri varume kana ambai uri murume usabhadhara kana uchiti uri dhodha hausabhadhara chazoona kuti mudzira wekubhadhara ni mombe wako unoda kuoshanda kachengete karo kako kanokonzeresa karo kanoda control wasanduta karo ako hakana tsika bako kanopinda pese nyangwe pana mai chaivo kanopinda kanoda control ako usaka gakasa kutume zvekuita ngasaka kudzidzise zvekuita bakaro unogara uri maproblem nakwako iwe unokuwata wakati ngakavharirwe mukati nemabhurukwa matatu kawo wakapusa wanokaziva kuti kanonetsa karo osharutora unosarutora wakambona kutsafu kuine mabhurukwa matatu tsafu kune bhurukwa 1 asi ipo papa badzi apo panenge paine matatu kana 4 ipo papa nebhandi kusvika kuikwi iwe woita zvekutamba navo akana basa rekuti ndiani kana iwe ukangoti handi kanototi handi funga tangu tikangoti pinda iko kanoti ndakutopinda zoti kanosangana nei mukati hakanyei nazopa iyo kachangu kupinza sei saka kachenjeri karo aka kachenjeri kanoita kuti unakidzwe asi kanoita kuti usuwe futi kanoita kuti unakidzwe neupenyu kanoita futi kuti usiye upenyu futi iko kariko haukaoni kanokwanisa kupedzera mari asi haukaoneka ndo kari kupedzera mari ukaimajina kuti uine 10,000 panapa ukaona girlfriend 200 iro 200 iro 50 iro hauzi uri udya pamari iyo ndiko karo ndiko kari kuya iko karo ndiko kari kubrokesako kanhu ikaka kanoda kuti utengere munhu motikari iwe usina karo ako kanoda kuti utengere munhu imba iwe usina karo ako iyo mombe dzaenda yokarizika katorara izvi zi hapana zvakati nemombe hauna kana mombe handiti asi iko kakutsvakisa mombe iko kakarara izvo kakarara
ini nhasi kaka ukati futi ngatiende takadai futi karoti handei wozi futi ng'ombe 15 ukariziyi woti futi ngatipote ngatiende bhuruwayo wosvika bhuruwayo ngatipinde apo kopinda futi wozi ng'ombe 10 ukakapedza kwavhugara nako zii karo kanoda control wazwa karo kanoda control karwa hakasike kungoti zvese zvakafunga wotendera zvese zvakafunga wotendera unofa utambura baba ukaona urume wakawanda runonoka kuroora varume wakawanda runonoka kuroora washoma watina wedu munomu asi waripo wasati waroora asi wakawanda wakomana unonoka kuroora unokaa inyaya kuti mari inoperera kupi nasira nhasi kakangofarira uyu mangwana akafarira uyu mangwana akafarira uyu mari yekuroora haiungani ba haiungani nako kamukomana pangu tofi sweet wakuru nevaduku wese vanokafarira ikoka usakazwe kwadira izvo zveizvo unodzika pasa utozva vanotohambai ukaona rukisheni rwako kuti da kumuimbira kuti tida kumuimbira kuti wanetsa nekutora wakadzi wewanhu kuti wanetsa because what's the problem nevakadzi kuti problem wakadzi wane they are very experimental wakazwa kuti hambai wabva pana mai nhingi ukazi kana kapinda pana mai nhingi chai ndombomudzwa wambai kuti wakambodini hambai uyu ari pano akandida kumudzwa wambai ari pano akandida kumudzwa wambai uya iwe uri funga kuti ugamba hausi ugamba bambo kupera mazwa bambo zingizi gonyera chii zvinoizvo maana mai nini chichibatadai because masangana birds of the same feathers flock together ndio yapa pakuda muchikontrolane manje kuti yo taurira umwe kuti chamwari yo chimbomirawo inini ndaumbomirawo ndikoti mutoende mberi pasina izvo zveizvoka uyo akakontinya dzake idzi iwe chikontinywa dzako umwe uri kuenda mai manje handizvo mukadzi wemunhu anyengwira mazava mukadzi wemunhu anyengwi mukadzi wemunhu anochengeta mereji yake mukadzi wakangwara mukadzi wakangwara haapwanyi imba yake yaari kuvaka wakawanda wakadzi bamba nesazva kuti baba murume wangu ireza asi uchibuda umbano ngachitotora kuti baba mwana munaona kunzeyo hakuna umira zvakanaka munaona kana mafunga izvo mafunga bambo musakanga neprotection kana mafunga izvo mafunga baba boy musakanga nechi protection mukadzi ari chii aruziva kuti mumba mangu ndogara nebenzi rangu randogara naro asi haufakazwa kuti mukadzi iye wasiya mumba because murume ari kuhura asi ukaona mukadzi akusvika pekuti iye wacho ndiye akutosiya imba ngekuda kohura pakaoma bambo chiendai mosenze bambo mutipe mari dzedu dzotiri kuda tipe waridze mukadzi makorokoto baba namai mati nani mazalisira mako muchakuya makorokoto baba namai muchakuya ugare zvakanaka ati